Singa, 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 mshandi singa, singa, mshandi singa, singa, mshandi singa. Pamsoroi, vatunga miriri, VZCT varipano. Pamsoroi, Comrade President, Comrade Florence Taruvinga, utungamiriri wese weZCT uripano, Secretary General wedu, Baba vaJafet Mube, affiliates ese ZCT uripano, vakuru veInternational Labour Organization ILO, vakuru veHurumende Ministry yedu iripano, ndashamiswa kuti maramba uye marakidza kusatolereta. Ma citizens, nyika tinoivaka nerudo, nyika tinoivaka nekudanana. Chero atisingawirani naye Zimbabwe ndeimwe. Ngatidzidzei kuperekedza vanhu nenzeve, chero mukasaperekedza mwoyo. Saka tolerance is one of the most important things inofanira kuitwa nevagari vemuZimbabwe. Tinokamuchira nekuremekedza vakuru vehurumende vari pano. Hurumende yamunoona iyi aiwaka. Chero tikanzi kwane hurumende itsva, hurumende mapurisa edu achinje, masoja edu achinje, masiayo achinje. Saka tinoremekedza mapazi ehurumende ari pano, tichiremekedzawo ma solidarity messages and organizations vauyawo pano. Nhasi harisi zuva redu, isu takokwa. Auti kana wakokwa unotaura kunochachura mupoto woti ndoda musana, ndoda gumbo. Wakokwa chero kapuwa nzondora, gamuchira. Nhasi zuva revashandi, shinga mushandi shinga. Shinga. Shinga mushandi shinga. Shinga. Penga mushandi penga. Tinotenda ZCT musangano iboka revashandi. Our coming here is a gesture in solidarity. Muziyo kuti kana munhu akanzi president, akanzi MP, mushandi. In fact, president ndiwo mushandi mukuru nokuti ndiye unopiwa kushanda nevamwe vashandi. Asi kana mukaisa president asiriye, matsveta munhu asiriye, marara nemunhu asiriye, matamba nemunhu asiriye. Izvozvo munoziona nekuti mushandi wamune matsveta, mushandi mukuru, unovhara mabasa evamwe vashandi. Asi mukatsveta mushandi anonzwisisa nyaya, anonopura maindastiri. Kudai maindastiri avhurwa, kudai maindastiri avhurwa. Tsvetai mushandi uyo, tsvetai mushandi uyo, tsvetai mushandi uyo. Maita basa, thank you very much.